So said chingoti rest in peace kuna Sensei Mugo avo vakatisiya 4 days ago mune Zimbabwe. Tazoita dambudziko nechechi inonzi Light of the World Church of All Nations, iyo inotungamirwa naProphet Michael. Vazonge vakagadzira flyer ravo rakanzi mamonya ngaafe, izvo zvazovapinzisa business netimu raSensei Mugo. Vane makoza anga achitambira for the past 2 days. Anga achipa mathreats ekuti kana mimi kana manyora kuti mamonya ngaafe mukurevei muri Zimbabwe. Ndaita kuti muone video iri maaudio yamumateerera mamatudza mafungiro enyu in the comment section below. Much love, enjoy this video. So far as ndikutaurawo nani? ndinoita kuoma tikiti. Alright. Ndimi wecheche Light of the World. Pane chipost chandaona chakanzi hanzi mamonya ngaafe. That post munhu waMwari makacheka zvakanakisa paFacebook account yangu. Takariita kutanga kwaMei ende makatarisa paposta zvakanakisisa pakanzi a night of spiritual warfare. Bhaibheri rinoti nekuti nhumbi dzedu dzekurwa nadzo hadzisi dzenyama asi ndedzemweya. Even Jesu achitaura nezvayo anoti ndiani angapinda muimba yeune simba akatora nhumbi dziri muimba yeune simba. So it's a night of spiritual warfare. Haiwa ndirikutobva kutoreceiva amweko izvezvi, so saka ndatobva kutowatsanangurirawo semuzvandirikutongotsanangurawo kuti it's a post yatakagadzira. Posta rakagadzirwa kutanga kwaMei chaiko chaiko. Saka nekuda kwezviri kungoitikawo izvezviwo vanhu vakuchinorelatawo nezvisiri ndizvo. Asi makatsvaga imwe kunyora naye nokugamuchirika. Nekuti mukutoita nge makatonangana nemamonya. Haiwa, kana mukatotarisa isusu pamaposta kana pamapictures ndinenge ndori nemamonya chaiyo panyama chaiyo. Mamonya tinotomada chaizvo munhu waMwari. Boza ndaona yanga itatotadza kuti tikwachechiyo tada kutongoya nerori rese tokurakasa ipachechi papo. Haiwa, kana hazvisiri izvo hazvo zvafungowo nevanhu. Alright, iripo maita basa. Wow.